Hello guys, how you guys doing? So today we're talking about the prophecy that's making rounds in the streets, the prophecy that's shaking everyone, the shaking prophecy that's been given by most prophets. So I've checked back and I've seen Kuti. I want to give credit to Apostle T.F. Chiwenga because he said this way back before others even said it. Like, it was way back, guys. I even saw the prophet Kudara. He said it. And then he gave the prophecy like a Chiratito vision. And then he was like, I saw a family musha ndaona vanhu vari pamusha mai vangu vari pasi nevana, and then the father was climbing a tree, like he was climbing up high, and people were like crying down there. The mother and the children were crying, and the father was still climbing, like he couldn't turn back. But there came a wind, a huge wind, and the tree was plucked out, like I just scattered. And I've checked and I've seen Kuti. This prophecy, I think it's now the time that it's manifesting, because like he said it and it said it's not right now. But I see good. It's a time. And I checked, guys. You and me, we need to pray. We need to pray, because it's not like a coincidence that these prophets are like saying the same thing at the same time. It's not a coincidence, guys. God is saying something to us as Zimbabweans. We need to get on our knees. We need to get on our knees, and get in our prayer closet and start to pray, because this is not funny anymore. Like, how can God still, like, Arkuramba Shingopa, the same message, the same warning to us? It means that we have to pray, because something huge is going to happen. So let's just pray as Zimbabweans. Let's be peaceful and pray for our country. I want you guys to listen to this clip and then talk. Taure mazwi andoda kuti doziva kuti acha miskotwa, acha misi understandwa, acha taurwa nepasiripo, asi vanoda kuzonyatsonzwa vacharamba vachidzokera kumazwa angu vasina kutsvaga interpretation kuvanhu vandisina kupa interpretation iyoyo uye vasina kuipiwa naMwari. Ndakambopa chiprofita ndiri kuchechi ndichiti ndaona mumwe musha wanga uri muguta ine vana vakawanda vanga vachichema pasina chikafu, amai vachingoti kuvana zvichaita tichauya nechikafu, vana vachifa. Ndokubva ndaona muti muhombe wanga uchiita kunge mupuranga. Ndokuona baba vemusha vachisiya kuchema kwevana, vachikwira, vana vakaridza mhere, vamwe vana vakafa, vanga vasingaburuke kuzoona kuti chii chiri kuitika, vairamba vachingokwira kusvikira ndakazoona mhepo yakauya ine simba. Ndokubva yadzura mupuranga, baba vanga vakumusoro, zvoti pakadzurwa mupuranga wakamira nemapazi ekumusoro, ndokubva mudzi waenda mudenga. Kuti pakupedzesera kwemhepo baba vakanga vari pavakanga vari vasati vakwira mumuti, asi hakuna akagona kutaura nababa ava kuti vadzike kwakatoshanda. And the fact that he even refuses to give an interpretation, guys, this guy saw it coming. Mwari vakamupa, and he saw it coming. And I remember the story of Samuel, like akataura na Mwari, ndobva Mwari vamuudza something about Eli. And then he refuses to review it. Akaramba, Samuel, akaramba, because it was something huge. Like, you cannot say it to that person, because moon anoremekedzwa, and it's something huge that you cannot just review. You understand? So when God gives you something big, sometimes it's hard for you to just interpret it, because you know hudzamu wachinacho chinhu ichocho kuti if you get what I'm saying, like vakatotadza kuti vazviinterpret. It's something huge. Paitofiwa nenzara, amai vachiti todini, baba vachiramba vakanyarara, amai vachiuya vachinyepera vana kuti baba vari kunotsvaka chikafu, asi baba havana kumboenda kunotsvaka chikafu, vaitoramba vachikwira mudenga. Saka iprofesi yandakapa ndikaramba kuidudzira, kureva kuti nanhasi futi handisi kuzoidudzira profesi iyoyo. Toda kungokuudzai kuti muizive
nekuti chiprofita ichocho hachisi chemangwana kana chegore rinouya, ndechenguva dzikure zvishoma, asi chakatakura mhinduro kune mumwe mubvunzo uri kubvunzwa navanhu. Mwari haasi kufara. Thank you so much, guys, for watching. Make sure you do like, comment down below, and subscribe to my YouTube channel. Bye.